atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka ukaona ndauya kudai so ndenge ndakatakura majoka. So nyaya iri kunetsa pane nyaya yava Mutangadura ndiri kuona vanhu vakawanda vari kungoitenderera but aina ndinyanyo kunotenderera. Ngatingogara tangonanga straight to the point tisati tasvika pane nyaya yekwana Mapostori TF Chiwenga tisati tapinda zvekare kunyaya yeMapostori vari kutenga zvinhu zviri kuita kuti Mapostori vari kuda kungopindira tunyaya tavasingazivi kakuda kungoti mimi mazoda vakuita maslogan pamusangano zviri kuitika muZimbabwe zvakawandisa. But regeza tingotangira pane nyaya yaMutangadura kuti ma-updates edu angosvika kwamuri munzeve dzenyu aine order. Chekutanga ndoda kungokuudza kuti ona nyaya yaMutangadura iyi iri kunetsa iri kunzi vakazonzwa nemukadzi wobva wazodai. Chekutanga vanhu mofanira kungoziva kuti vanhu ava vanga vakarambana nemukadzi wacho but mukadzi anga adzokawo bhozi zvinhu zvazvo zviri muprocess yekugadzisa mapepa edivorce kuti zvinhu zvakungoziva kuti vanhu vanenge vangosiyana. But at the end of the day kana warambana nemukadzi zvezvezve kunzi munofanira kupatsanurwa nemakotsi chance yekuti mukadzi anofanira kumbodzoka angonodzoka padheni muchingogarawo mese zvekudaro but rudo panga pasisina handiti rudo rwanga rwamira kuti ripatsanurwe nemapepa ndo situation yanga iripo paground. Ndosaka makaona paipa pakatanga kutaurwa nevanhu pachibuda marumors chinzi aiwa foni mukadzi wacho akazotorerwa foni haasi kutembwa vanhu havasi kuvimba naye kuti anogona kunge arimo munyaya dzacho zvinhu zvanga zvisinyanyiso rina umbo zvaiitika zvezve. But if you go kumacourts izveso kunotarisa nyaya yandotokuudzai especially to those who are in Zimbabwe you are free to do that. Munongoenda mongonocheka hazvinyanyorambidzwa hazvinyanyotyisa zvishamisire munonotarisa kana mizi yamatarisira munoita kana kuti munotambawo nevanhu vanoenda kumacourts every day vaiva munobvunza kuti iko toda kuti ndiumbira unditarisiro kanyaya iri kutaurwa nanzwa ichitaurwa apa kuti ine musoro here arikutaura chokwadi here kulendi kana kuti kulendi anga achinyeba then mozodzoka. But it is very very important kuti muzive kuti vanhu ava vanga vakatosiyana nekudhara vanga vakatorambana vanhu ivava but nyaya yekuti panga zviri muprocess yekuti mapepa arikuita sei achiri kufambirwa ndosaka mazoona kuti pakazofa iye Mutangadura wacho mukadzi wacho anga aripo pane nyaya iyoyi pazvakaitika handisi mukuzviona anga aripoka semunhu anga adzoka arikugarawo padheni ka hapana pauda kutozonzunziwo munhu zvakadai zvazoitika kuda nhingi unge wasipo inenge yatongoimwewo nyaya right. Ndichibva ipapo ndisati ndakusanganisai nenyaya tine nyaya yaPapostori TF Chiwenga Mapostori arikuita rally varikuita rally pachechi vanga vapawo mabhazi nachivhayo vatanga kudedzera kuti chichichi Zanupf wati machechi aya dzingwa hangu ndosaka ndichizoti vanhu ndo machechi endaimega kumachechi kwenyu because haisusu hatizozvikwanise manje zvekutanga kusapotiswa Zanu iyo uchinzwa uchechi zvinhu zvisingagamuchirike. But ndangogara ndangozivisa vanhu kana uchingori muSouth Africa unoda register company vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zvinhu izvozvo zviri easy zvinoitwa nemunhu anonzi Owen Education Research is the only one ari reliable and affordable and iwo hautombonidhe kuenda kwaari unongotaura naye panhamba dzake okuitira ari kwaari koko iwewo uri kwauri and then the next thing wakutone registered company wakutoita zvinhu zvako munyika wakutoitawo madhiri ari kuitwa patoners nevamwe zvinhu zvakutokufambira hausina chekuswera uchichema kana kucomplaina wazviona. Saka garai mabata Owen papapa chinongodiwa ipapa chinoshandiswa ipassport yako iyo ine madays iyo uri kupota uchipinda nayo uchiwedzera mazuva iyo unonotenga nayo zvinhu mupepu iyo garai mabata Owen unless kana wakatopusawo zvako ndopo ucharamba uchiviral nevanhu iri kunzi hauna ningirikini mukore uno una bank account tikubhadharire mari dzako dzechigadhi dzauri kushanda dzopindira mumaakaunti evamwe imemi kasiyana nazvo izvozvo munogona kuzochema mangwana ini ndatokutipira hanzi akuruma nzeve ndewako but zvimwe zvekuzoitawo decision munozorwa right. Tadzoka pane nyaya yandiri kusangana nayo panapa there is this comrade ari kupopota ko pana zvanzi aiwa Mapostori vane kamwe kakunyabvukira kanonzi kakunyabvurira kanonzi kakuita ini guys no offense inini handisi munhu kuti ndinoda kushora kana Mapostori aita sei inini Mapostori ndo vanhu ndotofarira ndo machechi atotoda but toda kumbodila particularly on these ones vakuita maslogan eZanuPf pamachechi tiri kuti aiwa zvisi fair because munotora advantage yekuti vanhu vazhinji vanopinda kuteera Mapostori kudzidza chako kune kusina kunyatsosvikwa kwokupedzisira kwekweya ndingozviona. Saka you take advantage because unoziva kuti munhu kutodza atouya kusowo ikoko zvitori sign kutoratidza kuti kunyatsoningena kwacho hazina kunyatsotamba mushe nechikoro most of them handisi kuti vese futi at the end of the day is the likes of anachivhayo vacho hasi vanhu vekuti ungatoti vakadhinginaka angori zvezvangodaro. Saka munhu akangonzwa kuti slogan rakudedzerwa vanongodairira
nguzvona zvasiyana nemamwe machechi dzekuti vakatanga mukada urwanzi slogan vanogona kungotenzera kuti haiwe muda kuita sei. Saka kuti munzwe zvekutaurwa panapa mozondudzawo zvamuri kufunga in the comment section, and kune vanodawo kusenda instead mavideo clips muchida kutudzawo nyaya dziri kuitika kwamuri kugara ikoko instead you are truck driver, truck driver the challenge is open. Nyimbo yambotudzawo zviri kuitika mumaroads imomo, vanodriva mabhazi, vanodriva makombi, munhu wese ungawasangana neori ndibate panhamba dzangu idzi zvamanje manje chimbositerere munzwe zvekutaurwa nacomrade ava pane nyaya yemapostori iyi nenyaya yezvimwe zvimasituation zviri kuitika paZimbabwe. Comrades and friends, how are you? Now, just to share a small issue with you. Talent Chiwenga, the guy, the apostle, some of the things I agree with it, some of the things I don't agree with them. But ane chinhu chaakataura chinomeka sense, akataura kuti mapostori ane kamwe kaudufu kaainako so. And nditaure kuti vanhu vanenge vachizviti tiri maprofiti tinonzwa Mwari directly. Mwari chaye nemazera atinomuita akasika denga nenyika, munhu asingadi zvisina basa zvakadaro. Then those same people that claim to hear God ndo vamunonzoona vachiswera vachitaura kuti Mwari ati wiki newo ngaitirwe zvakanaka. Kana ndimewo ndizviri kutoswerera vanhu vachinamatira wiki newo. Munhu akaba mari yemagetsi zviri kuzikanwa nemunhu wese. Izvi vanoswera vachimbeya vachinamatira wiki newo havana kana masiripasi. Vadaro zvipatara hazvina kana mishonga. Instead of telling the guy kuti instead yekutipa motikari chivaka ako mahospital so that tikarwara vapostori vanoenda vanobatsirwa. Hakuna nhombo inorapa AIDS vakomana. Hakuna nhombo inorapa kidney failure. Hakuna nhombo inorapa cancer. Panodiwa munamato panodiwa munamato. Panodiwa a medical procedure panodiwa medical procedure. Izvi vanhu vari kuri kuitwa marituals. I heard kuti kuZimbabwe kunotoni kuri kuitwa marituals vanhu vari kuonekwa vakafawo. Asi vanhu vanoswera vachijaivhira wiki newo vachitwekera wiki newo. Ngavanzwe denga ka tinzwe kuti vanhu vari kuuraya vanhu kuna nanotoni ndevapi. And you see, but hapana kana chine chimboonekwa, hapana kana just taking advantage of people doing it for money.